Mamukasei vanzvadzi, ndakadana nemudzimai kuHarare madhays andakanga ndiri kuUZ. Mukadzi uyu akanga ane 50 years, akanga ari muhombe kwandiri, akanga ane mari uyezve akanga akanaka. Uchingomutarisa wainyatsohwa kuti munhu uyu akanaka uyezve naturally waihwa wangu wakumuda. Ndakazopenga mushure mekunge ndaona zvinhu zvandakaona kumba kwake. Iyi ndiyo nyaya yangu. Kubva musi wandakarara namama ava, musi wandakarara naCCD, ndakati ndichisangana navo ndichipinda mukati, ndakatanga kunzwa kutonhorwa. Mukati mavo maitonhora, uyezve pandakavhura maziso ndakatanga kuona mafesi akasiyana siyana. Fesi yavo nemaziso avo zvaichinja. Ndakapindwa nekutya ndikashaya kuti chii chiri kumboitika. Taimbova tambosvika sei apa? Mugore ra2013 ndakanga ndiri first year kuUZ. Maparents angu akanga abhadhara tuition, asi vakanga vasingazivi kuti kuuniversity kune mamwe maexpenses atinosangana nawo. Saka inini ndakanga ndisingagari muReds, ndaigara muMount Pleasant. Semwanawo akakura achienda kuchechi, every Sunday taienda kuchechi. Ndipo pandakaenda kuchechi ndikasvika ndikaona CCD. First time yangu kupinda muchechi ndakaona mudzimai wechikuru. Vakanga vane chimiro cheumai, vakanga vari munhu mukuru, vakanga vari vatsvuku uyezve vakaumbika. She was almost 50 years, asi waisambozvifungira kuti munhu akanga ane 50 years. Vairatidzika kuti mai ava vakanga vane rudo. Ndakavatarisa ndikavayemura uyezve vaindifungidza amai vangu. Chechi yakati yapera tikabuda tichikwazisana. CCD vakabva vainvita mayouth the next Friday kuti tiende kumba kwavo tinoita Bible study. Ini ndakangotiwo lecture yangu ichipera ndokubva ndafonera shamwari yangu tikabva taenda kumba kwaCCD nekuti ndiye aikuziva, ini ndakanga ndisingakuzivi. Takati tasvika kumba kwaCCD vakanga vatobika sadza nehaifirids. Iye yamunoti haifirids, mavheji anenge akasangana nekanyama kabeef kaive kakanyatsobikwa zvakanaka, kakakangiwa, kakatsvukira. Takadya sadza semayuba zvetinenge tine nzara. Chingwa ndo changa chationesa moto. Takawa kuguta tikafara tikaita Bible study. CCD vakazoti tapedza Bible study vakabva vauya vakandimhorosa, vakati unofara here? Ndikabva ndazviintrodusa. Ini ndindoga ndakanga ndiri munyuwani pamayouth apa. Ini ndiri murume akavakwa, pachirungu vanoti mahangi. Ndine chest yangu 6 pack and handisi munhu uya anofanira kunyanyoita work out zvakanyanya. Naturally body yangu yakanga yakanaka. Ndakaona matarisiro avakandiita, vakakomenta, vakangonditarisa nerimwe ziso rakaita kuti ndisafila comfortable. Vakanditarisa vakati inga muchiri kutemwa dzinobuda ropa. Ndakabva ndangozvibrusha off nekuti vakanga vari munhu mukuru. Kubva ipapo musangano wakapera tikabva tachaisa tikadzokera. Sunday I was looking forward kuenda kuchechi. Takati tasvika kuchechi ubva tapinda chechi, aiwa kwakaparidziwa soko tikanamata. Chechi yapera CCD vakauya kwandiri zvakare vakandiinvita kumba kwavo. Vakati ivo kumba kwavo vakanga vasina murume wavo akanga ashaya, saka vakanga vasina munhu anovabatsira kuita mahandman jobs. Inini semunhu aidzidzawo kuUZ ndakanga ndichida kupocket money, saka ndakabva ndati it's okay, hapana kana problem, ndichauya kumba ndizokubatsirai. Vana vavo vakanga vachidzidza kuChina, vaive vane mwana 1 musikana ne1 mukomana. Ndakazoenda a week later kumba kwaCCD. Ndikasvika kuya ndikaona kune bathroom door rakanga rabva uyezve maglobe akanga achida kuchinjiwa. Vakangonditi handiti unoziva kuti vanhukadzi hatigoni kuchinja zvinhu zvakadai. Imba yavo yakanga yakanaka, vairatidza kuti vakanga vakarongeka, vaive vane mabhizinesi. Chikafu mumba umu chakanga chakawanda. Munoziva here kuti uchibva kunzara chinhu chaunenge uchingofunga chikafu. Ndakabva ndatodirigwa dringi tikanzi gara pasi umwe. Ndakagara pasi ndikafarira hospitality yavo. Musikana webasa akanga asipo musi uyu, akanga ari off. Vakabva vandiudza kuti vakanga vane musikana anouya madays achiklina obva aenda, asi ivo vakanga vachigara vari 1. Mavhiki akatevera ndakaramba ndichienda ndichinoitawo zvigardening, ndichingobata-batawo, asi kutaura chokwadi basa pambaba pakanga pasina, asi vaindipa mari. Mari yavaindipa yaive yakawanda kudarika basa randaiita, asiwo semunhu akanga ane maproblems ndaingoappreciatewo mari iyi, uyezve ndaingofunga kuti ndimama vekuchechi vanonzwirawo mastudents tsitsi.
CCD kuchechi vakanga vasiri munhu ari powerful zviya zvakanyanya, vakanga vachingori amai vanongouyawo kuchechi vachidhiraivhawo zimota ravo rakanaka, vongopinda muchechi vakagezeka. Kugeza here vaigeza zvandambotaura pekutanga, uyezve vainhuhwirira. Mazuva akapindana kusvikira tatozojairana zviya zvakanyanya naCCD, vakatanga kuita maadvance vachiswedera kudhuze neni. Asi ini ndakanga ndine musikana wangu ende relationship yedu yakanga ichiendeka. Apa ndakanga ndatova musecond year. CCD vakaramba vachiita maadvance, asi inini semwana aitya Mwari uyezve semwana airespecta CCD nekuti vakanga vari zera ramai vangu, handina kumbovaona kana kumbovatarisa neziso iroro. Vakazongoti umwe musi ndichigadzira sink, vakangosvika vakanditekenyedza kumusana kwangu, ndokubva ndasumuka nekuvhunduka. Pandakavhunduka ndakabva ndacheuka, vakanditarisa mumaziso. Munongozivawo semwana mukomanawo zvinhu izvi taizviona mumaTV, ende ini ndakanga ndine 22, ropa rangu raikamhanya, ndakashaya kuti chii chiri kuitika. Ndikavatarisa, asi dzimwe pfungwa dzikati no, this is wrong. Vakandisundira pakona, vakafamba neni. Iniwo apa ndakanga ndakuita give in nekuti ndakangotadzawo kuzvikontrola, asi vakabva vasvika vachizama kuti vasvasvavere kuti vanditsvode. Ndakabvawo ndangonzwa kutya, vandavakumbirawo respectfully kuti CCD handikwanisi kuita zvamuri kuda. It became so tense. Ndokubva ndikabva ndatokurumidza kuoneka, ndokubva ndaenda. Vhiki rakatevera handina kuenda kunoita part time job yangu kumba kwaCCD nekuti ndakanga ndazara kutya. Vakazondifonera the next coming week vakati uya kumba kuti vakanga vaine surprise. Ndakasvika pagedhi ndikaridza intercom, vakabva vandivhurira. Ndakati ndichipinda vakanga vakagarawo pacheya vakarelaxa pedo neswimming pool. CCD ndeuya mudzimai vakanga vari business woman. Madays akawanda vaienda kuDubai nekuChina, asi apa vakanga vave nemwedzi vasati vaenda, asi vachigadzirira trip yavo yekuenda. Ndakati ndichisvika vakanditarisa mumaziso mangu, vakanditi you are just an amazing man. Vakatanga kundirumbidza, vakati I bought you a present. Mashandiro aunoita unoshanda ende uyezve uri mwana anoteerera. Ndakutengerawo kapresent kangu, ndokumbura ukagamuchira. Vakandibata roko vakafamba neni, ndipo pandakasvika ndikaona mota yerudzi rweMercedes A180 CDI, yakanga iri mota yediesel. Kakanga kakanaka, kari kamota ka 2004, kari kanyowani, kari ka Mercedes Black. Vakati unoshanda zvinoshamisa, unoshanda zvinoyevedza, uyezve uri mwana anoteerera, ichi chipo changu kwandiri. Vabereki vangu chaivo isusu kumusha kwedu taingova nengoro nemabhasikoro. Hapana munhu kana mumwe chete mudzinza redu aive nemota. Ndakashaya kuti ndaizonoti kudii kuna namama. Vakanditi aiwa, don't worry, vana mama ndichataura navo ndovaudza kuti ndini ndakakutengera nekuti unondibatsira basa hombe. Ndakapererwa nerudo rwavo, asi inini handina kuziva kuti vakanga vachida kutondiisa pakona. Vakabva vatonditi vaida kutanga kundiisa malessons. Ndakanga ndichigona hangu kudrive, asi ndakanga ndisina kana provisional. Vakabva vandibvunza kuti timetable yemalecture yangu yaifamba sei. Kavapa timetable yangu, ndobva vaona maslot kanga ndiri free, ndobva vaisa maappointment nevanhu vekudriving school. Pasina chinguva ndakanga ndatotora license, ndivo vakandibhadharira zvese. Ina handina kuziva kuti zvese zvavakanga vachiita izvi vaiita kuti inini ndifile kuti ndine chikwereti. Aiwa, vakagona kundifirisawo kuti ndine chikwereti pasina chinguva chidiki. Vaiti kana vakangofona chero vakati uripi uya kuno, ndaimanya. CCD zvandambotaura vaigara vari vega kumba kwavo. Umwe musi kuma8 vakandifonera vakati vakanga vatsvedza, saka vakanga vaita unge vadislocator, so vaida help. Ndakamhanya ndikasvika kumba kwavo, ndikashamisika kuona munhu ari kufamba, asi akanga akapfeka kanight dress kered. CCD mudzimai ane flat tummy, wide hips, a true African woman. Vedweka mapfekero vakanga vakaita, I could not resist her. Vakanditarisa mumaziso vakati iwewe neni tinogona kutodanana zvikaita. Iniwo kuti ndichavasundira kumasure nekuti this time vaiziva kuti ndinovasundira kumasure, saka vakanga vandidirira wine
ndokubva ndanogara pacouch. Vakabva vasvika vakamira kumasure kwangu vakatanga kubata mashoulders angu vachiita kunge vanova masaja. Munozivawo kana uri kuma20 so kana ropa remunhukadzi anodziya rikakubata unonzwa kupera simba. Ndakapera simba, resistance zvechokwadiwo apa ndakatadza kuresist. Vakauya vagara pamusoro pangu vakanditarisa mumaziso vakatanga kunditsvoda. Madzimai ari kuma50s anoziva zvaanoita. Vaiziva zvavanoita, vakanga vane strategy. Vakandidhonza vakabva vandidhonzera kubedroom kwavo. Tikasvika tikapinda mubedroom. Tapinda mubedroom paya takabva tatanga vakanga vachilead away ini ndichitevera mumasure. Vakandibvisa bhandi vakandikumura vakandibvisa mabhatani esheti. I gave in. Asi kubva musi uyu ndinozvisvora. Takatsvodana kusvika tazosvika pakusangana. Asi chakandishamisa pandakapinda mukati mavo ndakabva ndatanga kunzwa kutonhora. Ndakanga ndisina hangu kuva mukomana ane experience yakanyanya asi ndainge ndamborara nemusikana wangu wekuyunivhesiti. Ende ndaiziva kuti madzimai vanhu vanodziya. Asi pandakapinda muna CCD ndakabva ndanzwa kutonhora. Pandakavatarisa mumaziso avo ndakaonawo maziso avo achichinja chinja. Fesi yavo ikaita kunge iri kuflasha. Ndakaita kunge munhu ari kurota kana kuti munhu aibatwa nemadzikirira. Fesi yavo ikatanga kuflasha flasha. Takaenderera nechiitiko ichi kusvika tapedza. Pandakapedza apa ndakabva ndabuda ndikabva ndati ndakuenda kumba. Asi handina kuzombokwanisa kana kusvika kuparking. Ndakatanga kunzwa kutsva. Ndawira pasi CD vakauya vakanditarisa vakatanga kunyemwerera. Ndokubva ndati zero kudaro ndakabva ndamuka ndikatanga kutsva zvakare. Asi apa ndakanzwa kunge soul yangu yakanga yabuda mubhodhi mangu. Ndakatanga kufila zvinhu zvandisingagoni kudescribe. Ndakatanga kupera simba, zvinhu zvekuti naimi kana munhu akaita bonde nemunhu akapera simba. Ndakapera simba ndokubva ndasumuka kudaro ndakavatarisa zvakare ndikaona fesi yavo ichichinja. Zvese izvi zvaita kunge ndiri kurota asi ndakanga ndisiri kurota. Ndakazowira pasi ndokubva ndarara ndikaita kunge munhu afenta. Ndakati ndichivhura maziso angu ndobva ndaona CCD vakanditarisa zvakare vachiseka asi kalafu kavo kaita kunge kari wicked. Ndakashamisika kuti chiri kuitika. CCD musi ndo musi vakatora nyeredzi yangu. Vakanditarisa vakanditi uri innocent uyezve iwe neni tinogona kushandidzana zvakanaka. Ndakava kupera simba. Ndapera simba ndakaramba ndakarara kudaro ndakazongoti Mwari ndiregererei, Jehovha ndiregererei. Ndakamuka ndokubva ndatanga kutiza. Ndakasiya mota ya CCD ndikatanga kumhanya. Ndichimhanya kudaro ndakatanga kuhwa kutsva. Ndichisvika mumba mandaigara ndichishiya neshamwari yangu pamba pataigara ndakatanga kushiedzera. Ndarara nemukadzi uya. Vanhu vakatanga kushiya kuti chii. Ndobva ndamhanya ndikanobatirira pane mumwe mukomana ndikaramba ndichishedzera. Ndarara nemukadzi uya. Ndiregererei Mwari wangu. Ndarara nemukadzi uya. Ndiregererei Mwari wangu. Ndakabva ndarara kudaro. CCD ndakavaona kuhope. Vakauya zvakare vakati iwe neni tava chinhu chimwe. Hauna kwauchaenda, hauchafi wakanditiza. Ndakashayiwa kuti chii chakanga chichiitika pandiri. Ndakanga ndichirota here kana chii chakanga chiitika. The following day ndakangonzwa unge ndadaniwa ndokubva ndatokaruka ndapinda mota. Chero lecture ndakaimisa ndikaenda kumba kwa CCD. Kubva ipapo ndakabva ndahwa kunzwa mazirudo aya ekuti ndakanga ndisingadi kuvashayiwa. Takatanga kudanana tichidanana asi ndakaona kuti kudanana uku kwakanga kusiri normal. Kwakanga kuchiti leader into darkness. CCD vane zvavakanga vandishandisira. Kubva musi uyu ndakatanga kugara kumba kwa CCD. Ndaenda kuchikoro ndodzoka ndozorara kumba kwa CCD. Ndakatanga kunzwa rudo zviya zvekuti ndaida kuti nditovaroora ipapo. Asi inini vakanga ndine 22, CCD vakanga vane 50. Vakanga vari munhu mukuru. Kumba kwedu chaiko amai vangu vaisazovagashira. Ndakaita kunge munhu abikwa, moyo wangu ukaita kunge uri mubhodhoro. Ndakanga ndisachagoni kana kuita decision. Shamwari dzangu chaidzo dzaindibvunza kuti haunyari here kudana nemukadzi mukuru. Ngovaudza kuti age is just a number. Nekuti relationship yangu nemadiro ndakanga ndakuita CCD akanga ari pane imwe level. Umwe musi ndakabuda ndikaenda kucampus ndikaudza CCD kuti ndakanga ndichazononoka kudzoka musi nekuti ndakanga ndine lecture yaipera na8. Asi ndakazotwawo kuma4 ndokubva ndangonzwa kuti imbodzokera kumba. Pandakadzokera kumba ndakasvika ndikapinda mumba, dhoo rakanga rakashama.
Ndakasvika ndikapinda mumba ndikadzwa mumba makanyarara, asi mota yaCCD yakanga iripo, uyezve shamwari yavo yataipinda nayo chechi yakanga iripo. Ndakasvika ndikafamba kupinda mumba, ndaida kungotora project yangu yandanga ndakangamwa nekudzokera kuchikoro. Ndipo pandakasvika ndikaona makuna CCD vachinanzviwa neushamwari yavo mukadzi. Vakanga vachitoita bonde vese. Moyo wangu ndakavhunduka ndakanga ndisati ndamboona zvakadaro. Chii chaitika pamba apa? Asi handina kuita sound, ndakakurumidza kubuda ndokubva ndaenda. Zvinhu zvakandinetsa kuti chii chakanga chichiitika. Ndakazoona kuti CCD vakanga vasiri munhu akanga asiri straight forward. Ndadzoka kuchikoro handina kumbovabvunza. Ndakasvika ndikaona vatobika ndokubva tadya kudya kwamanheru ndokubva tarara. Mazuva mashoma aitevera, CCD neshamwari yavo iyoyi vakabva vaenda kuChina pabusiness trip. Ndipo pandakasara kumba nemusikana webasa. Musikana uyu aiuya Monday, Wednesday neFriday. Saka on this day ini ndakanga ndisina kuenda kulecture because kubva pandakatanga kudana naCCD ndainzwa kupera simba, ndainzwa kunge munhu akabikwa. Musikana uyu ndiye akazouya akandibvunza kuti kwaiwe zera rako irori sei uchigara naCCD. Ndakamubvunza kuti iwe unoziva chipi pamusoro paCCD. Akandiudza kuti akanga ane 10 years achishanda pambapa. Murume waCCD akanga afa nemafiro asinganzwisisiki. Ende pakafa murume wachona CCD vaitova kuChina, vakadzoka vakamuviga pasina nguva refu, ndipo pakatanga kubudirira CCD. Akandiudza akati CCD vakanga vachirara nevakadzi vazhinji muchechi muya vachivapa mari, uyezve mari yavo yakanga isina kuchena. Ndakabatwa nekutya kusingaiti, asi kuti ndibve pambapa ndaizobva sei? CCD vakadzoka kuChina neshamwari yavo, ndaiziva kuti hapana chakanaka chakanga chichiitiwa. Ivo vaitodanana nemukadzi uyu. Saka ini kwandiri vaida chii? Ndakazogara ndikazotanga kuobserva kuti imba iyi yakanga yakakura. Vakanga vane mabedroom akawanda. Kucottage kwakanga kusingapindwi. Ininiwo semunhu akanga asingatsvaki zvakawanda ndakanga ndisingambopindi kucottage. Sikana uyu ndopaakazongondibvunza kuti unoziva here kuti everyday paanouya Monday, Wednesday neFriday anosvika osiya mazai padoo. Mangwana makuseni mazai aya anomuka akadyiwa ose akapera. Zvakandishungurudza, ndikashaya chii chaitika pambapa. Ndakatanga kuva inquisitive, ndine mibvunzo yakawanda, asi aizondipa maanza hapana. Musikana uyu ndopaakazondiudza zvakare kuti mumba umu makanga mune plant raCCD ravaifarira, ravaiti money maker. Ivo voga ndivo voga vaibvumidzwa kuridiridza. Iniwo semuyubha ndakanga ndiri mukomana aida kuexperiment. Ndakazombofunga kuti ndikadiridza ruva iri chii chaizoitika. Ndikambofungazve kuti rega ndisiye ruva, rega ndiende kucottage, vhura cottage ndimbosecha ndione kuti chii chinoitika. Pfungwa idzodzo ndakadzibrusha off, and CCD pavakadzoka vaindiratidza rudo, uyezve vainge vanditengera hembe dzakanaka. Life yangu yakanga yachinja paUZ. Kubva zvandakabva kwachoto ndakanga ndava ndiri mukomana ainge majini maviri. Apa hembe ndakanga ndava nadzo, chero ganda rangu raitiratidza kuti upenyu hwangu hwachinja, asi ndaigara ndichifila wiki. Ndipo pandakazoona kuti CCD kubva musi wandakarara navo pane zvavaive vandiita. Ndakazongorovera moyo kudombo, ndikabva ndati regai ndinodongorera kucottage ndimbonoona kuti chii. Ndakasvika musikana uyu Wednesday anga atochaisa asiya mazai aya. CCD vakanga vasipo. Ndakasvika ndikavhura door ndokubva ndabakidza light. Ndakaona zvandisati ndamboona muupenyu hwangu. Ndakapinda mucottage. Cottage yakanga ine dining nebedroom nebathroom. Pandakapinda mudining ndakaona mambava ehuku. Airatidzwa kuti mumba munodyiwa huku, uyezve mashells emazai. Ndakashaya kuti huku dzinobvepi nekuti CCD vakanga vasingachengeti huku. Asi chandaiziva ndechekuti vaigara vachiuya nemabroiler pambapa. Iniwo semunhu akanga ari busy nelife ndaingofunga kuti mabroiler aya vanovacheka voisa mufiriji ndowatinozodya. Ndakazoona kuti makanga makapfirwa mabhonzo akanga akadyiwa, uyezve nemashells akanga ari pese. Mushure maizvozvo ndakazopinda kavhura door remubedroom. Ndipo pandakazonoona chinhu chandakaona, hana yangu ndokubva yangorova ndobva ndawira pasi. Ndakazopepuka 2 hours later ndokubva ndamuka, asi kubva ipapo ndakatanga kupenga. Handizivi zvakaitika, asi shamwari dzangu dzinondiudza kuti ndakapenga kwe 3 months. CCD vakanditora vakandiendesa kuchipatara.
Ndakazopora mushure mekunge shamwari dzangu dzanditora dzikandiisa muchimesidhisi chiya neni kwachoto. Tasvika kwachoto vakasvika vakataura, inini remember pandanda kupenga saka handicharangariri zvaiitika. Shamwari dzangu ndidzo dzinondiudza kuti vakanditora vakaenda neni kwachoto. Vasvika kwachoto vakanoudza maparents angu kuti ndakanga ndanzi ndakupenga. Uyezve ndaitopenga, maparents angu akatondiona kuti ndaitopenga. Ndokubva vanditora vakafamba neni vakaenda neni kune imwe n'anga. Ndakazoudza vabereki vangu kuti ndaikange ndadada nemudzimai akanga asina kumira zvakanaka. Mudzimai uyu akanga ari ritualist, aita marituals, ende inini kudada neni aive atoona kuti ndakanga ndine masters. Handiti munoziva kuti pane vanhu vane masters, vanhu vakakomborerwa naMwari. Akanga atoona kuti ndakanga ndine masters, ende akabva kurara kwandakaita naye ndiko kunditorera kwakaita masters angu. Ndakabva ndapiwa mushonga, mushure kwe6 months ndakazodzoka kuita back to normal again. Ndakazodzokera kuUZ, inini church iya handina kuzombodzokeraku. CCD kumba kwavo ndaiwa kutya. Ndakazodzoka ndava back to normal. Ndakaziva kuti apa paipisa. Ndakangodriva mota yavo ndikasvika ndikaisiya pagedhi, ndikasiya namakii mukati, ndokubva ndafamba netsoka ndikadzokera kumba kwandaigara. Ndakazopedzisa chikoro ndikadzokerana nemusikana wangu. Kubva ipapo ndopandakabva ndachozowana basa. Zvino ndakugara kuSouth Africa. Vakadzi vakuru ndinovatya. Pamunoposa nyaya dzekuromba, vanhu vazhinji vanofunga kuti ijee, asi ichokwadi. Ende inini ndakatopinda mazviri ndisingazivi kuti mukadzi uyu akanga achida kundishandisa. Ndatenda, ndipo paperera nyaya yangu. Tinotenda mukoma nekutinyorera tsamba yamatiita kumayunivhesiti uko vasikana nevakomana. Qaphelani bagiti, qaphelani. Sometimes, I run out of shona words. I run out of shona words. Hayi madodha mantombazana nabafana asike nisiqaphele phandle kunzima ngisho. Ngathi let us be vigilant. Ngathi vanhu vari vigilant nekuti pazhe apa pane vanhu vanobata mishonga and they are there to come and destroy us. Asi isusu ngatigarei mukunamata nekuti panze pashata, vanhu vari kuita zvinogara zvakadaro. Ndatenda.